Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Sekuru Saint ndrostar rangu Biza remujau. Ndaenda tokanganwa ndine imwe nickname yandakapiwa mazuva akaperawo yekunzi Biza remujau. Rinowina. Rinofana wina. Mezenda mukasei. Angomurise Aiwa ini ndine mufaro wakanyanya. Kwakadi zvakona kunoku ku Shining Stars. aiwa haisi tichiri right Shining Stars tiri right and tine mufaro wakanyanya futi. Tudzei maizenda imi mune graduation iri kuuya mai manje tiri kungonzwa nezvayo iri kwomusi wani graduation yeShining Stars preschool iri kwomusi wa6 December anko anditi hai ndongokumbira kuti tizongobuditsa zvinenge zvichingoitika mbichana pazuva rachona iri tingafara anditi chokwadi tingafara zvakanyanyisa. Ayo, saka muchaona zveShining Stars. Kune vamwe vanga vachiti maizenda Shining inzwa kana uri muEpworth, anywhere around Epworth anditi Shining Stars une kamwana kako panapa ndo pachikoro chaipo chaipo panodzidziswa vana kubva vari vadiki kuita zvinhu zvakanaka. Anyway, handisi kuda kutaura zveShining Stars but mazvinzwa zvenya. mai ano mamuka sei? Amuka edu mamukawo. Aiwa ndamuka. Ano uyu bo Ubo. Ewe. All right. It's okay. Atodaira so. Amuka sei ano? Ano pari bo. Anditi. Iri sei miri? Miri iri kudzimbikana. But sei ndisina kuwana mukana wekupa rimwe zita ano? Ndakamuona from day one. Handitombozivi kuziri kuti anoracha ndisini ndakatompa. Akapiwa nani? Akapiwa nomwe madha wangu anonzi amaikiki kutaundi kwataigara pastreet ipo paya zvikangonzi anonzi anopa ishe kuzi ano anga asina kana chekubata kana kavhesi kana kaya. Saka taimu yekuti vanhu vaimhanya umwe achiti auya wanekapamba auya nefulisire kuti afuge ndopakanzi aiwa anonzi anopa ishe. Ndopakabva zita rekuti anopa ishe Ishe vakabva vatopa zveshe. Ndobva rangopfumbirawo. Aiwa saka ndiroro chairo. Right. Hama dzangu tadzoka panapa zvakare. Ndofunga makaona our previous video nezuro video ratikaita namai ano. Mai ano chimbotitsanangurai mimi. Anditi yesterday you were too emotional. Kuti tinge tiri tinokurukura naye day before yesterday. Makanzwa sei pamakaona Kelly? Handina kurara nekufara moti. Ndakafara mufunge ndi Mwari anoita minana nezviratidzo mufunge. Ndakazongosangana nemwana wangu neimwe nzirawo Mwari akanguvhura mamwe madhoo. Zvokuti handina kana chekutaura ndirongoti Mwari. Ameno ndichavanamata kusvika ndafa. Ndichingotenda Mwari chete, chingoti Mwari ukuru hwenyu chete. Kusvika ndafa. Pamakaona vamwene venyu handiti vachisvika chii chakanga chakatanga kuitika musoro menyu because pandakakutarisai makaratidza kuti pane zvakawanda zvakatanga kuitika pamuri? Inini ndakatadza kunyatsonzwisisa kuti ko ndiri kunzi zvoni kumba kuGlendale kumwana uchazoda kuenda rini sei nhasi. Zvanga ndatori confused zvokuti ndakatadza kunzwisisa kuti ndopazvitori here ndopazvotosvika. Handina kuzvinzwisisa. Alright, kunzoko mai ano handiti tine madzimai akawanda handiti tina ana baba vakawanda vane vana vavo vanenge vari somewhere vavane time vasiri kuona. Mungadawo vapawo advice yekuti kudii muchitarisa kuti mimi mumwoyo menyu mune zvakawanda zvakanga zvichiitika mozoona mwana after a long time. Mungadawo pawo vamwe advice yekuti kudii nechiitiko chakaitika kwamuri nezuro? Advice yandingatongovapawo vamwe ndeyekuti inini kusaidi kwangu ndaingoti ndaiti ndikafunga mwana wangu anenge airova ndobva ndati mheno Mwari ndimunoziva zuva randichasangana nemwana wangu asi shuviro yangu ndoda kuti ndione ndisanganawo nemwana wangu. Unofanira kuva neshuviro neshungu chete. Unofanira kuva neshuviro neshungu. Ukaita shuviro neshungu nekungobudza Mwari chete unokwanisa kusangana nemwana wako. Mwari anokusanganisa. Handiti? All right. Makanzwa sei muchiona anopa ishe
naKelly vakagara vese vakabatana for the first time? Akangoita mamiracles. Usina ndisina tarisira yacho kuti zvinogona kuitika, asi ndakanzwa kufara. Makanzwa kufara. Maizenda, ndimi makawitnessa first hand zvese zvakaitika kusvika kwambuya. Takambosangana nawo kuroad uko, mukaona mukomana. Kunyika yeZimbabwe mungadawo kuti kudii, especially pamasituations akadai. Also kune vamwe vanhu vanojaja vanhu from afar. Kungoona chinhu, they always think kuti they should say something, and they don't even care kuti munhu achafilawo sei. They don't even think kuti munhu wandiri kutaurawo uyu andori munhu, andovawo munhu anotorarama akangofanana nesu. Mungadawo kuti kudii kune vamwe? Uncle, chandingade kutaura nyika yeZimbabwe ndechekuti 2 wrongs can't make a right. As a nation tiri kufanira kungoziva zviri paground, toshanda naizvozvo. Nokuti munhu nemunhu ane past yake, munhu nemunhu ane kwaada kuendeswa naMwari. Then panyaya yevana vanozosangana nevabereki vakura, chandoda kukurudzira nyika yeZimbabwe, kana uri mubereki, ungava baba, ungava amai, kana uri murume wokuchiziva kuti wakasiya wamitisa somewhere, try by all means kutsvaga pane mwana wako. Kana uri amai zvakare, ukazvara mwana wako ukamusiya kudzinza kwake, yedzawo nepaunozokwanisa kana Mwari vachinge vatendera muupenyu kudzokera kunoonana nemwana, kunyange zvikwanisiro zvichinetsa, nokuti bond rinozonetsa kuti ringe riripo. Mwana anobhonda nevanhu vanenge akura navo. Saka zvinozoita sekunge taakurasirirwa nevana. Upenyu hauzikanwi angu. Hatisi kutoziva kuti Kelly mangwana achave chii. Pamwe achatozoita munhu mukuru asisina bond namai vake. Hazvina zvazvinozoreva. Saka toda kungoti vakasirwa mwana gogo vakachengeta, Mwari vavakomborere. Ende ivai nemwoyo wakadaro maZimbabweans. Kana mwana asiwa mumaoko medu, ngatisahakire kunyaya dzinenge dzakaitika kumashure. Let's just pick it from where pazvinenge zvasirwa, tochengeta vana havana zvavanoziva, ingiriwo zidzi. And one good example yagogo, vari kuchengeta mwana asiritori wavo, but vari kumuchengeta zvakanaka, zvakatoonekwa nemaziso enyika yese kuti mwana uyu ari kuratidza kuti ari kubva mumaoko emubereki. Mungadawo kuti kudii muchitsinidzira, ndoiziva kuti matozvitaura, vandoda kuti mutsinidzire, hanzokororo ine simba panyaya yevana. Vamwe vanogona vakatofirwa nevabereki, vamwe vatinei takasirwa. Tine vana vevamwe vanhu vari kuSouth Africa izvezvi vatiri kuchengeta kunoku. Vamwe vakaenda kuUK vobva vati ndimbokusiraiwo vana vani, vana vangu. Mungadawo kuti kudii kuvanhu vari kuchengeta vana vakadaro? Right, kuvanhu vari kuchengeta vana vakadaro, chekutanga chandoda kutaura ndechekuti Mwari ngavakupei simba. Nekuti nyangwe vanoimba vanototi hazvisi nyore kuchengeta mwana umwe munhu. But kune vana vacho then, kana achinge mwana abva zera akunzwisisa, tinongoda kuti vana ngavachengeteke. Vana ngavachengeteke. Munyika yacho yashata yatava, kwane vana vakupinda madrugs, vana vakupinda masexual activities, vari vana vadiki. Kana uchiziva kuti wakasiyiwa mumaoko emunhu, chengeteka, teerera, ndiye mubereki wako panguva iyoyo. Ndiye mubereki wako panguva iyoyo. Then vakaendawo abroad, vanenge vasiriwo hama kunoku vana, musakanganwe vana. Musakanganwe vana. Zvinhu zvakaoma, but zvishoma zvamuri kuwana izvozvo, batsiranai nemunhu ari paground. Mwana anorwara, mwana anoda kuenda kuchikoro, mwana anoda kupfeka, vana vanoda zvinhu zvakawanda anko. Saka especially nyanya vakaita nyanyota vasikana wese, vana vane nguva yavo iyoyo yavanenge vachienda kuperiod vachiita sei, those things they need to be addressed nemunhu ari paground. Saka hazvizova nyore ukangosiya mwana wongoenda. Saka kune vabereki vakasiya vana, please ngaticheukei kumashure. Kune vane vana vasiri vavo vakafanana nagogo Pedzi, Mwari ngavarambe vachikupai mwoyo murefu, varambe vachikupai simba. Haisi nyore and it's not even easy. Sure. Mashoko makukutu ataudzwa naMaizenda, ukaona taakutapudza kana kuwedzera pamashoko akadai, tisu tinenge tatova neproblem. Tisu tinenge tava neproblem. Ina handisi kuda kupedza nguva. Ndofunga ndaisa paFacebook nevanhu vaposta kuti ndianani. Mari yabva kuvanhu 2. Pane mari yatumirwa naZeta BM kana singakanganise naCP. Anditi pane umwe atumira 20, umwe atumira $100. Saka mai ano mari iyi ndiri kupa kuna Maizenda. Anditi Maizenda kuti vachengete, tine target yatoda kuti tinge tinounganidza mari inge iri inobatsira mai ano kuti varapwe ano
Kelly. Kelly haana kuwana mukana wekuitirwa something namai vake. Saka tiri kuda kuti tinge tiri tinounganidza mari topa mai ano voitira mwana wavo voenda. Toda kuvaona vachienda kunosvika vachiitira mwana wavo something. Iri nzira yekuda kuzama kuumbiridza ukama. Iri nzira yekuti zvakarobhewa naSatani pakati pese apa zvinge zvinodzoro inova relationship yamai ano naKelly. Saka ndo mari yatiri kukumbira. Mukanzwa wangu vachingotaura kungoti mari ndo mari yatiri kudi yatiri kukumbira. Ndo tiri kuda kuti tiite chinhu chakanaka. Bhaibheri rinototaura kuti hanzi ukaita chinhu chakanaka haungafarawo here. Iwo unotonzwawo kutofara kuti ndaita chinhu chakadi chakanaka. Saka mai ano ndoda kusvitsa mari iyi kwamuri. Mungadawo kuti kudii kune hama mbiri dzakutumirai mari iyi. Ndoti Mwari ngakukomborerei vedu maita basa murambe makadaro muvedzerwewo pamatapudza ipapo tongonamata kuti zvifambe zvakanaka kusvika ndaendawo kundoona mwana. Nekunorapwa maizoenda wanga vachitotaura kutoti kunyaya yekurapwa machiti munofambisa sei. Iwe shamwari uri kuiziva ndipe kuno. Ewe chema nyika yese ichinzwa chema nyika maizoenda ichigara imabata mari ino. Maizenda urongwa hwakamira sei? Ndima amai totosira imimi muchitiudza kuti muri kuita sei. Chekutanga rege nditende vaviri ava nditi Mwari ngaakuropafadzei pamabvisa ipapo parambe pachingofashukira. Chechipiri pandasvika kusenda ndapinda mbama makarara mai ano ari kurwadziwa, so takurukura akati chindipai nhasi ndigadzirire. Then mangwana I think tikuenda naye kuPari renyatwa. Tichaenda kuPari mangwana ndokuupdatai angu kana ndabudira kuenda naye ndokuupdate. Muchava update. Ndinongoya muupdate. Angu vachadzoka futi tokuupdate tinenge tafamba sei nokuti mai ano vari kurwara. Izvozvo ndicharamba ndichitaura ngatirambe tichiunza rubatsiro sezvamuri kungoona kuti yaunzwa nevaviri yatosvika inenge iri mumaoko mangu kusvika target yanyorwa naangu ndaiona vanyorwa kuti 500 USD or more. Ngatisalimitwe nenhamba yanyorwa naangu nokuti mai ano is in need. Hama dzangu pamwe pacho tinotoremerwa naangu asi hatina watiri kugona kumusira izvozvi. Ibasa redu ende ratova basa redu. Zvido zvaMwari zvizadziswe pakuti mai ano vararame upenyu hwakanaka. Mwari vari mubatsiri wedu. Haiwa tinotenda mashoko makukutu. Mwari wekudenga kuitire zvakanaka. Chiregei kuti tirege kuramba tichirebesa vhidhiyo rino iri. Rega ndingoti kuna vese vari kuda kunge vari vanodonata towards mai ano, namba ndodzipa screen. Vamwe vanga vachizama kuda kuita eco cash kunhamba dzamai ano. Namba dzavari kushandisa hadzisi dzavo. Vasiriwo vakarejista ndedzekungoti vasanoishandisa ivo pari zvino havana chitupa. Handiti ndizvo mai ano? Saka vada kuti vatozoti mune mari idzodzo futi tivabatsire futi kuti vadii vange vari vanotora chitupa. For the meantime ikauya inini indiri kutoibva ndainyora mari yamaitumira papage nemiwo mogutsikana kuti mari iyi ndiyo, and then ndoita futi vhidhiyo rechipiri toconfirm kuti mari iyaya yasvika rakaita serino iri. Nyange ukati pa$10 ukati pa$20 $5 ndinouya ndobva ndapresenta mari seizvozvi kusvika tasvika toda kuona kuti upenyu hwemukadzi uyu nevana vake hauchinje here, ende kana uchinge wachinja ini newe hatingafarewo here. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, Bizarre Mujao, Bizarre Noina. For now, it's much love and God bless.